Ready. Bo. Saka patiri kupinda umu handiti patiri kupinda mukati umu magenuine concerns atanyanya kufambira in this meeting. Tomaita sei? Let's just list them. Anduku kune vakuru venyika. Kune vakuru vari kugadzisa zvinhu. Vakuru vemuraini. Vakuru venyika variko uko. Saka nyaya dzedu dzakataurwa navanhu. Sezvo tirisu tinomiririra vanhu. Ndodzinoda kuti dzitaure kupi? Mukati muhofisi yemhando kudai. Ndizvozvo. Saka tiri kuti isusu pane nyaya ye on top of the list. Alright, tine nyaya yemapoloni versus maslices echingwa. Right, vanhu vose zvavo munyika vari kuchema nenhau yekuti poloni ka iri kuya iri round, but chingwa chiri chemafokona kudai. Saka end result iri kuitika pamakona echingwa paya pari kusara pasina chingwa. Hameno kana wakambozviongorora wakazvionawo izvozvo. Saka kukona yemapoloni ka ini ndakatoiona but inyaya yekuti hatingamboitaura kwamo. Aiwa ndo mabeni ndikuudze manje. Inini chaiye ka ndogona kutoisolve. Une solution in mind? Pai zvapanongona zvandinotaura unogona kungopetera chingwa mukati. Aiwa that's labor. Usase kuri pako. Isusu tiri kuti vanhu vepoloni ka bozi chingwa vangambochina. Aiwa ngatimire.